Makadi zvenyu muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai muchirongwa Practical Religious Conversations. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Nhasi tiri kutaura nyaya yechinhu chinova chakonzera nyonga mukati memhuri dzakawanda nekuti tinoona kuti kubva makare hama dzaiti dzikafa vanhu vanobatsana musoro vofambira kutsvaga kuti chii chauraya mufi. Asi taizoona dzimweni dzenguva paizonzi nhingi ndiye aroya, nhingi ndiye auraya. Nhasi tauya kuti tizonzwisisa kuti chii chinonzi uroyi. Uroyi huriko here kana kuti chingori chinhu chekufungidzira kuti nhingi ndiye auraya kana kuti. Saka kuti titaure nyaya yedu tinyatsoipenengura tadeedza Apostle Sunday vanozivikanwa nezita rekuti the witch killer kuti vatitsanangurire kuti chinombonzi uroyi chii, hwakatangira papi. Zvichida pamwe tinogona kuwana kubva muhistory yeBible. Kuti chirongwa chinyatsofamba tichinzwa masaidzi akasiyana-siyana. Tadeedza futi scientist, the humanist vachinama kuti vatipewo side rawo kuti uroyi huriko here kana kuti pachirungu tingati it's only a myth. Saka ndinokuchingamidzai mufundisi Apostle Sunday. Thank you so much. Zvakanaka. Yeah, ndinokuchingamidzai scientist. Thank you very much. Yeah, ndoda kutanga nemi mufundisi. Chii chinonzi uroyi? Uroyi huriko here kana kuti chinhu chinongotaurika asi hachibatiki? Chekutanga ndichadzosera kuchitonge mubvunzo. Coercion chapter 3 verse number 17. Inoti chipi chamungaite zvinga zvebasa kana zveshoko zvese zviite muna Kristu. Do you believe mushoko raMwari Bible? Scientist, do you believe mushoko raMwari Bible? I think you heard that I'm a humanist. Humanists do not believe in anything supernatural. We are naturalists. So you are saying you don't believe? If you decide to say so. I'm not understanding. All right. Maybe for the sake of progress, I do not believe in anything supernatural. If your beliefs are about supernatural, if you can prove to me your beliefs, if you can prove them scientifically, I will agree with you. But if what you are telling me to believe in is supernatural, surely I don't believe in it. Saka hurukuro dzedu dzinoona kunetsa because zvamunenge muchitenda zvinenge zvakasiyana nezvatinotenda. Because kana makatenda mushoko raMwari kuti isusu zvese zvatoita tozviita noda kweshoko raMwari. Witchcraft is real. Makaverenga bhuku yaExodus chapter 7 verse number 10 to 11. There is a king wainzi Pharaoh akaenderwa naMozisi naAaron ndobva ashedza n'anga, ndobva ashedza varoyi. Mushure mekunge Mozisi akanda tsvimbo pasi, iye akashedzawo n'anga dzake nevaroyi vake. Ndo panotangira the witchcraft, ndo panotangira nyaya dzeuroyi. Saka kune wese anotenda mushoko raMwari uroyi huriko, but pane sosi yematangira unoita ende pane mawira unogona kunge uchiita kumunhu. Yeah. Ndoya kwamuri scientist ndaona muchiramba kuti hakuna chinonzi uroyi. Nei muchiramba kuti hakutorina chinhu chinonzi uroyi? Alright, maybe to start with, everyone who believes in the word of God or whatsoever believes that witchcraft exists. I don't know how much knowledge the pastor have on other churches, especially mission churches like the Catholic Church. And I would encourage him to go and research what are their position on witchcraft. If he finds out, you find out that there are some religious people who doesn't believe in the idea of witchcraft. Why I deny the existence of witchcraft is something which is probably in people's minds. There's no one who can prove. For example, if the pastor says he knows a witch, I would ask him to go with me. I observe and I talk to the witch, and I observe what the witch actually do. So, as an organization, as I said, I am a representative of advocates for alleged witches. We say alleged witches because people are being abused for just being assumed that they are witches, of which it's a myth. And if you look, it's very rare to find a person
who is not vulnerable being accused of witchcraft. You find that women, children, people with disabilities, people who are marginalized, people who are at the ends of the society, the people who are accused of these things. Sometimes it's just a matter of wanting to spoil someone's name. But surely speaking, I don't think something like witchcraft, which is supernatural, where we think, of course I heard about so many stories which I'm sure that are not true, of saying people they fly with baskets, without an engine. I don't know if it makes sense to the pastor that he thinks that a basket without an engine flies. And then I heard him saying, when he's coming here, I don't know who was actually and Yan, but what I know, he was in a vehicle which is a product of science, which was driven by a physical human being. It's a pity he wants to put something which is invisible that it was driving, and he can't prove it. That same belief in believing that a car which was actually manufactured by a physical human being and which was driven by a physical human being, but the pastor would try to think that there was something invisible which was driving this thing, is the same motivation which gives him the motive to the audacity to think that there is something which is called witchcraft. This is something which is not there. This is something which is being assumed in someone's mind. Okay. And I heard you introduce me as a nickname of saying witch killer. I don't know if he knows that to name himself as witch killer is somehow illegal in this country. I would encourage him to go and read the Criminal Law Codification Act, section 99. It says, pointing to someone, calling him a witch or a wizard is a crime. Okay. And also, section 101, especially, let us say I have assaulted you. If I go to court and say I have assaulted Frank because I suspect he's a witch, that is not a defense. Okay. It is crime. But Chinama, I want to take you back a bit. We have, like, this is an example, people who are confessing on their own without being coerced to say such, but we have people who say, Kuti, I'm a witch, I've killed my kids, or ndinofarira chiropa kana kuti ndinofarira chitaka achitaura ega. Hapana in a form of cohesion yaitwa kuti ataure izvozvo. Munoti chine vanhu ivavo? Alright, you say there is no form of cohesion. I don't know how have you established that there is no form of cohesion. If there is no form of cohesion, people can easily lose their minds. People can easily lose their minds and start to confess what is not even there. Those who are into studying the human brain, they will tell you that if there is not enough supply of oxygen to the brain, you start to hallucinate. For example, if you are hungry, you can see a baboon moving when there is no baboon, because you are hallucinating. So before we take the confession or the testimony of those people, we should establish first, are they mentally sound? And we can study their life through. But some people, they are emotionally coerced. People can always say, yeah, so you would think probably maybe the better way to rescue myself, let us just agree that I'm a witch so that I will be safe. And also sometimes, people, they are worried about their security. People, they go to different people, they go to these pastors, they go to these nuns. Sometimes they are given some things which doesn't work, but they think it works. Probably someone else given probably a herb and was told, go and dig a hole at such a position at your house, bury it, it will protect your children, what. Then later on in life, probably something is troubling them. So people, they might think, probably when I went to that traditional healer or to that pastor, what I was given, probably that was the Huroyi, or that was witchcraft. So let me just confess. So he's just suspecting. Alright, so let me go with you there. Mufundis,
ndikuda kuti tidzokei kumashure pazita rekuti the witch killer, kuti rakatangira papi, chii chakanga chaitika kuti muzosvika pakuzvibatsira rekuti the witch killer, uyezve ndoda kuti from a biblical perspective muti nyatsotitsanangurirai. Ndaona mangobata baya mchibva masiya kuti uroyi hwakatangira papi. Alright, ndikuti zvanokunzi witch killer yenyaya yekudhila nevaroyi hakugoni kuve nezita rinotaura zvechinhu chacho chisiko, sezvataurwa nascientist kuti muzimbabwe munomu kana munhu akanokuripotera kuti wamuti muroyi unoswera wasungwa. Is very true, because muno muzimbabwe hakuna murawo unotaura zvechekuita nezvemuroyi, because muroyi munhu anoshanda zvinhu zviri spiritual, munhu womweya. Panonzi munhu akwira chisero aenda kumalawo achidzoka ari kuzviita mumweya. Saka iwe kana usinga operate in spirit haugone kusanganidzana nemunhu akadaro. Wakaringa John chapter 4 verse number 24 inoti Mwari mweya, vanomunamata ngavamunamate mweya nemuzokwadi. Not the same newitchcraft, kuti witchcraft it's a spirit yemunhu wokuti anogona ngoapia pamberi pako pasina munhu. Wangoperekana wapinda mugomba, kana wangoperekana wapinda mubiriji uchidrive. Saka ndikuti inini uroyi chinhu chiriko, ende uroyi unogona kukonzereswa nenyaya yenzara, uroyi unogona kukonzereswa nenyaya yegodo, uroyi unogona kukonzereswa nenyaya yeruchiwa. Oringa Bible pana Judges chapter 9, there is a man wainzi Adon Bezek. Baba vake vakabereka vana 70. Abereka vana 70 akaenda pasession paigara madzisekuru ake. Akati ndibatsireiwo neadvice yekuti ndingadii pamusoro pevana vababa vangu, because vana vangu vari 70, iye anga ari last born, ende chinhu chairwira kutonga. Ndobva madzisekuru ataura kuti tiri kukupa mari. Vakatora 70 pieces of silver dzavakatora muimba yaBhaari, which means vaitotenda kuna mwari wechifananidzo. Ndobva vapa muzukuru wavo mari. Muzukuru ndobva uya kuuraya madzikoma ese, but pakaita one akapukunyuka akatiza, wainzi Jotamu. Makaverenga paJudges chapter 9 verse number 14 to 16, Jotamu anokwira mugomo. Ndobva ashedzera kuti imwe arimo pasession, kana makaita zvinhu zvakanaka ngazviongwe pamwe chete naAbhimeleki, but kana makaita zvinhu zvakaipa moto ngaudzike pamusoro penyu. Ndikuedza kuda kutaura kuti kana Mwari akatipa simba rokudhila nevaroyi, umwe weuroyi wokuti munhu anouraya vana vababa vake 70, utori uroyi uhwo. Wakanoverenga Judges chapter 9 verse number 24 to 25, zvinonzi Mwari vakatumira mweya wakaipa kuna Abhimeleki nevarume vepasechemu. Varume vepasechemu vese vakafa. Why? Because vanga vaita nyaya dzewitchcraft. Takaerenga muBhaibheri pana 2 Kings chapter 7, there is a time yekuti paSiria pakave nenzara. Madoors anga akavharwa, kunaitenderwa kupinda kana kubuda. Vanhu vakatanga kudya misoro yemadhongi, vanhu vakatanga kudya matoto, vakasvika padanho rokudyirana mwana. Handifungi kuti zvingaitike munyika yanhasi kuti munhu anosvika padanho kuti anodya mwana wake. It's a witchcraft, but yakukonzereswa nenyaya yenzara. Saka munhu anogona kuti hakuna uroyi because hausati wasangana nawo. Ini ndanzwa kuti vane organization inomirira vanhu vanenge vanzi varoyi. Vazhinji anongedzerwa kunzi muroyi anogona kunoripota, ende unoswera wasuwa, unoswera wasungwa, but ari kuzvipira kutanga kuda kupa upenyu hwake kuna Jesu. Anokonfesa, anosvika padanho kunorevera kuti ndakabata zvakati. And there is a different types of witchcraft. Kune witchcraft yekuzvitsvagira kuti munhu unenge wabata iwe wega, kozoti witchcraft yekuti unoita kusirwa, atinoti mashavi euroyi. Ende mashavi euroyi anogarana mukati medzinza. Saka ndaedza kupa mamwe machapters nezvimwe zvezvinhu zvinoedza kuda kutaura zvinhu zvine chekuita nezvewitchcraft. Tautaura vamwe vachinama. Mufundisi vataura vakati uroyi, it's something that happens in the spiritual. Ndopandura kuuya ipapo kuti imimi neorganization yenyu inomirira varoyi munotenda here in spirituality. Maybe let us correct that. We atimiriri varoyi, but we represent people who are alleged
vari kupomerwa, because vanhu havasi varoi, vari kupomerwa uroi. Vanhu vatomirira zvisinei nekuti ivo vanotenda kune chii, asi isu as an organization we are moved by humanistic values. As humanists, we care about the needs of the people. For example, I don't agree with the beliefs of the pastor, but I won't bar him from practicing. If he's practicing his own religious beliefs without harming others, that's fine. We come in kana akuwadza vamwe. Zvafana apa vataura zvekwakaita nzara zvikanzi vana vaidyirana, vanhu vaisvika pastage yekudyirana vana vakati uroi. Kana uwo vanoti uroi apa hunoexist. Asi manje chavataura ichocho inonzi cannibalism. Yekuti imbwa mukaona muchidya imbwa inonzi cannibalism, munhu kana achidya munhu inonzi cannibalism. That's not witchcraft. Maybe hatina kunyatsotanga zvakanaka, maybe taifanira kuti titange pastor vatirondedzera kuti chavanoti uroi chii. Because kana vachiti uroi maybe nyaya yekuita food poisoning, there is nothing supernatural ndikakuisira mushonga muchikafu iyoyo. Ndikadya mwana wako, there is nothing supernatural, that's physical. I'm saying it can be proven that kuti friend yari kudya mwana wako, that's cannibalism, it's not witchcraft. So witchcraft madzidzo andakaita for his own information, he's a pastor. I also trained to be a Catholic priest for 6 good years, so I know religion very well. And I see food is very important. Bible is not a book of history or science. It's a book of faith. So you must not take everything in that Bible literally. And I hope Pastor Bam is about how the Bible came to be. Certain bishops sat down at the Council of Jerusalem and decided this book should be in the Bible, this one should not be in the Bible. As a pastor, I think he knows about lost books of the Bibles. And he knows about the difference between the Pentecostals and the mission churches like the Catholic Church. Their Bibles are different. The Catholic Bible has certain books which are called deuterocanonicals. Deuterocanonical simply means later on accepted, which themselves, these Protestant guys, will call it apocryphal, which means rejected. You know what happens when they were compiling the Bible? The bishops at that council, they thought that God does not speak in Greek. Why? Because in Greece, we had people who were some humanists like myself, philosophers, who were challenging things. They say, God cannot use this evil language. So they took only books who were written in Hebrew and Aramaic. But with the wisdom of the Catholic Church, with its wisdom, it later on saw that it was necessary to take these books. That's why they are being called deuterocanonicals, later on accepted. So, for example, I want to mention something which probably will surprise a lot of people. Adam and Eve never existed literally. It's a mythological story which was actually borrowed from the Sumerian and Babylonian myth. Yes, there are some people where we have evidence that they existed, the likes of Jesus. But he was not Jesus. It was the Europeans who gave this name Jesus. He was Huroyi. So, yes, there are certain individuals, but things like Job never existed. Adam and Eve never existed. Jonah never stayed in the belly of the fish for 3 days. Those are mythological stories being told the people to drive a certain lesson. For example, when I was growing up, we used to go kwanambuya votitrangano paivapona kudona tsuro vakabikana kudona tsuro never havana kudona vakabikana literally, but pane message yaida kusendwa yekuti don't overtrust your friends. But ukaona waive mwana mudiki uchitwa ngano yekuti kudona tsuro vakabikana wokura kuti murume mukuru ndebvu ngei woranga uchibhiliva kuti kudona tsuro vakabikana, here's the problem. You should discard that. You should understand to read. I normally tell people that in this 21st century, people who are being called illiterate are not those who cannot read and write, but are those who cannot unlearn the false things they have been taught. If you cannot read that this is just a story, you don't know how to read. Yes, what you think you know how to read, that one of reciting verse, that one is reciting verses, it's just repeating something which has been written by someone else. Right, ndoda kubate mbichana matsaona mukati mane mabhuku akambopiswa mubhaibheri akadzorewa. Inini, since you trained as a Catholic priest, can't you also use those same books amune evidence dismiss kuti hakuna uroi from those books? Alright,
the Bible is there. There's a book of faith. Faith is supernatural. So I don't know how are you expecting me to use a supernatural thing to defend a natural thing. Okay, vari kutaura zvakanaka. Pandoda kuti vakorekte pachinwani chekuti uroyi huriko ende uroyi haisingano. Zvinhu zvinotoitika mumunhu mumweya zvichizobudisa maresults panyama. Tataura isusu takati munhu akanzi unoroya muno muZimbabwe akanoripotera munhu, iye aripoterwa anoswera asungwa because hakuna constitution inotaura zvine chekuita nezvemuroyi. Kukoti unotoenda kujeri, but uroyi unenge utoripo pamunhu akungotsvagawo defense yake, unless pazoita matambudziko kuti vana vapera akuchitsvaga kukonfesa sezvatinoona zvinenge zvichiitika kune vamwe, ndopamutozotanga kuona kuti zvinhu izvi ndezvechokwadi. Sezvandataura ukaverenga bhuku yaJudges chapter 1, there is a man wainzi Adon Bezek wakabata more than 70 kings, airova maoko emakumba, airova maoko obvarova makumbo kuti vanhu vasafambe. Zvese izvozvo zvinoitika nenyaya dzeuroyi. Exodus chapter 18 verse number 22 Bible inoti usaregedze muroyi achinge ari mupenyu. Saka kune munhu wese anotenda mushoko raMwari, Mwari avagonongonyora chinhu ende chinhu hachigonongonyorwa, chinhu hachigonongotaurwa nezvacho kana zvisingagononge zvichiitika. Tine vanhu vari kutoroyiwa izvezvi, tine vanhu vari kutosanganisana neuroyi, sezvandataura zvokuti mhuri yese vanongoita maextent nguva imwe chete. Mhuri yese vanongoberekwa maziso akatarisa kusaidi. But kana uri munhu anopareta kutenda muzvinhu zvenyama usingatende muzvinhu zvemweya, unogona kuti hakuna uroyi, but unozoona kuti uroyi huriko one day uchingowaroyiwa. Isi taitombosvikawo padanho rokutoona kuti hakuna zvinhu zvakadaro, but takazonyazozoona kuti zvinhu izvozvo zviriko, ende ndopatakatanga kugaina maexperience akanyanyisa kutanga kudhila nevanhu vanonzi varoyi. Kune vanhu vari kubatiswa zvinhu zvisina kunaka zviri kuchinja, zviri kupedzisa zvazodya mhuri, ende haugone kuvamirira vanhu vavo kana vana vachinge vakufa. Vakamirira munhu wani ari kufirwa izvezvi nevana kuti mwana wake vanoenda vanomudefenda, vanozouya vachinditaura kuti uroyi hakuna. But Solomon vanhu vachingodyiwa sezvatikuona zviri kuitika izvi, ngavasataure zvinhu zvakadaro. Vakamirira munhu wani kana kuti vakakwanisa kunge vachidzosa vana vana mbuya vaya vakadya vana vavo 8 vachizvitaura nemuromo wavo wese. Vangu vari panapa, vangu vari kuStar FM vakaenda kunzvimbo dzakasiyana siyana, takaona mainterviews avo, vakakwanisa kuvamiririra mbuya vaya kuti vana vavo vanodzoswa vese avo. Tinotanga kutenda kuti uroyi hakuna. Futi ndinoda kudzoka futi pazita rekuti the witch killer. Vangotaura vakati zvonizvo it seems kuti you are intimidating people kuti vane uroyi, kana kuti ndoda kuti ndinzwisise kuti pamunoti you are the witch killer, are you killing the physical body or you are dealing with the spirit that is causing munhu kuti aite uroyi? We are dealing with the spirit, but zvinodzoka zvinoaffecta munhu panyama. Because munhu ari kuroya anoroya in spirit, but nyama yake ndio inenge ichishandiswa. Zvikubatika zvandikutaura. Saka ndikuti zvoni tinodhila nespirit yeuroyi kuti inge ichifa. Zvinozopa danho rokuti even iye munhu panyama anofanira kuzokonfesa, anofanira kuzosvika pakuve nedanho rekuzozvipa upenyu hwake kuna Mwari. Vachinama, ndoda kudzoka pane zvamanga muchitsanangura. Sekutaura kwatamboita mumashure nekutaura kuti kuita mufundisi kuti we have ma-examples evanhu vari kutaura ega kuti inini ndindauraya vana vangu 8. Munoti chii pamusoro pemunhu chii chiri kukonzeresa kuti akileme kuti inini ndindauraya vana vangu? Tochikutarisa munhu wauya toona zvishuwa vana 8 vachona havasisipo. All right. How do you explain it? I'm answering this question probably the second or third time.
I asked if that lad is mentally sound, and iye mfundisi vachinditi tinofana kudzorsa vanhu vakafa. Aiwa, vanhu vagara vanofa, and handizivi kuti iwo semafundisi vakadzora vanhu vangani kuupenyu. Saka zvokuti kwai zvanzi dzora vanhu vafa, ende chatinogona kuita ndechekuti pakafa vanhu ava pakaitwa postmortem here. Postmortem yaiti chii chauraya vanhu ava, because hatisangoasumai kuti munhu aurawa, because ava mai ava vamuri kuti vaita ndakatovaonawo, ndakavatarira kuti I didn't think kuti she was mentally sound nechimudhara chavo chiyachi. I don't think they were mentally sound, those guys. So we have to take them for examination to a psychiatric doctor to establish, and we have also to do the postmortem pavanhu vanenge vafa vachitoona chichi yaiti kana vachiclaima ndakadya vana handikwakarigavana tokuziva. We go and, if it is possible, we go and check the graves. If the graves are empty, they say, probably ndavakadya, but ini have cannibalism kai kwete witchcraft. But kana mabhonzo achingorimo munhu oclaima ndakadya, mubvunze kuti wakadya sei, wakadya asati avigwa here, wakadya achiri mumba here. But kana uchiti wakadya asiri mumba asati avigwa, ko chitakanoviga chii, because angove munhu watakanoviga wewe. Saka ndinounderstanda kune makai vanhu vachiramba vachibheliva zvinhu zveuro izvi, zvinhu zvokuti zvavakadzidziswa. Dambudziko reeducation system yedu yomuzimbabwe inodzidzisa vanhu zvekufunga kwete kufunga. Zviri nyore kubheliva zvinhu nyaya yekuti zvangotaurwa nemunhu probably ane position iri nani. For example, mapastors ane mukana wekunyepera nekubira vanhu achitrustwa because they are hiding behind religion. Tinotove neserious issue izvezvi speak in this country. Kune munhu wataitofunga kuti nyangwe isusu masaindisi kuti but uyu anostaja zvakangwara, tichiona achiita zvimamiracles zvake, achiita mari, achizviti ari kublessiwa. Little did we know kuti why ibagwe riberedu uchitengesa kuDubai achiita mari dziyadzi onyepa nemauti I'm being blessed. But now zvava pachiri. You know, my brother, pane mamwe nhoroondo nedzimwe story ziri kuitika munomu. Zvimwe toita kudzoka kumashure tisingade kurwadzisa vabereki. Tine nyaya dzakaitika the time of COVID yemwana akangotorwa ndobva anourayiwa, musoro wake hausizikanwa wanzi ari kupi. Do you think kuti kushayikwa kwomwana musoro panonida postmortem? ndichitarisa nyaya iyoyo. Do you think I can respond if you can respond. Kuti kushayikwa kwomwana musoro chinhu washayikwa up to now? Chinzwai baba, tikashaya musoro womunhu Huroyi here, ndikagura furendi musoro ndikanomuisa somewhere, hauzi Huroyi. Yes, mabasa aite investigate. Unoda kuushandisa? Handizivi kuti vada kuushandisa. Huroyi wachuka. Huroyi unoshanda sei? Huroyi vanenge vachitenda kuhuroyi hwavo vanochinawo musoro wacho. Hazvinotozivikanwa vanhu vato kumashilaini avo. Zvozozikana imakambosvikapo here? No, inini ndinofolowa nyaya dzehuroyi. Pane mukomana akambobuda sometime back yekujeri yeyi, and aiwa kumhondoro, anoti kuti aiuraya vanhu achitora maprivate parts. Atori kuchikurubho, vamuona ane matattoo, andizika ndinoteera nyaya dzakadaro zvokutoti inini dai kune chikoro chevaroyi ndaida kuenda ndonodzidza because I want to kuti ndizive zvinhu zvakawandisa about the witchcraft, kuti ndivapedze vese panyaya dzekuvauraya. Ndiri kuti zvoni mukomana yakapa amujeri akataura kuti tanga takazaza mabhaketsi achiendesa kuna South Africa. Inyama yemombe chaiyo wakatakurana nembudzi iri mhenyu kubva kumasvingo usheno wekwarari, mapurisa vanokusunga kana usina tsamba yekukliwa nasabhuku. What about maparties emunhu? Ndiuroyi wacho. Ende nditaura zvinhu zviripo izvezvi pamasocial media zvadilitwa. Anditi ndono uroyi ihwohwo. Hakuna munhu anoita zvinhu zvakadaro kuti nyama yemunhu anomunzi adimburwa. Iwe kana takadai so unenge uri friend yangu natakatasa naso ndakakuuraya unenge wasted. Andika saka isusu tinomirira vari
urayirwa vanhu nevaroyi. It seems mfundisa vari kuti chinonzi vari ngoti cruelty yose Huroyi, because ndikauraya munhu ndikaisa maparts there is nothing supernatural about it. Indi vari kuvhunzawo nemhaka yevanhu vasingasungwi. Anotise vanhu vasingasungwi. Munhu akafamba nenyama kutobva indobva kwaGutu kumusha wangu, kubva kwaGutu kuya kunokwara angona kusungwa pakati, akasunga kana achifamba nenyama chaiyo kana nembudzi nenyu, which means muri kwasuma kuti iye munhu unotosungisa wese handiti uchifambiri nayo nyama yemunhu. Obviously inogona kungaita kunamirwa katakanza kuti zvinhu zvinosumagwiwa zvakanamirwa kasika kanzi diplomatic. Pane munhu achagona kunga ane access kune vavo tototi handi iyo inonzi gold mafia, iyi tinoti human parts mafia inoitoonaiwawo kuda nezvinhu zvayo patida kunozvishandisei ndopati kuti hamuzive because hamuna knowledge nazvo. Kubatei muchana mataura imemi mukati defend uno adya vachinama, it's cannibalism of course, but I understand kuti we have kini vanhu vanodya vanhu like a race ichitoriona nhasi, and I think that is in PNG, Papua New Guinea. Yeah, but vanhu ivavo tikavatarisa pachavo pamagariro avo semhuri vanodyanana pachavo here kana kuti vanobata ma-outsiders. If I'm not mistaken, I have to do a bit of research on them, but I think one would even one of theirs, because it's part of their culture to be cannibalists. It's part of that, part and parcel of their culture. Nokuti ndandinoda kuzokubvunza kuti I think we have a scenario where kwarusabe kune mukadzi akabudirwa neshavi rinonzi nderehuroyi akaruma mumwe munhu mukombi. Saka ndanganoda kukubvunza kuti saka kana isusu takuti imimi ndiri kunyatsokuonera vachinama nditi ndati we are very civilized, moonekwa makuruma Frank. Of course, probably something has gone wrong with your mind. You need some help. Saka mukuti munhu kana ari very much civilized akusumuka nhasi kana paFrank okusumuka okuruma inzeve achinama hauzi uroyi, asi pfungwa dzake ndo dzarakanganisa. Hauzi uroyiwo, but something has gone wrong with his mind. Because if I understand what chinonzi uroyi, zvinhu zvinonzi zvinoitika according to what mufundisi vari kumixa havo zvinhu zvinatural nezviri supernatural, kwai zvinoitika in the realm of the spirit according to what he said. Then pane munyaya maybe handisina kunyatsoadresa, kwai hakuna zita rechinhu chinongotaurwa icho chisiko. Hai mufundisi ndozvavari kutaura. Ivo as a Christian ndakutora a closer home example. In 1956 when Zimbabwe, Zambia and Malawi was a single country, pakadecida hurumende yaitungamira these three countries kuvaka dam rinonzi Karibairo. The local people vane mabeliefs avo, the Tonga people vane mabeliefs avo, vakanzi munofana kubva panapa. And I think 29,000 of them vakapushiwa vachienda kuside reZimbabwe, 32,000 of them vakapushiwa vachienda side reZambia. Ivo ndobva vati isu Mwari wedu anonzi nyami, Mwari wedu zvamuri kuti adi hazvibvumi, saka musazviita. Zvinonzo pakaitwa nharo pakadii, because vaiti Mwari wavo anonzi nyami ane mukadzi wake anogara kumusoro necheside reZambia anonzi Kitapo. Mwari wacho uyo ainzi nyami ainzi nemusoro wehove nemuviri wenyoka kana kuti inonzi water dragon. This is a myth that ndo aye mabhilisi evanhu valuka, because zvinogona wanzoita sometimes tumamithi tokuzoita setinobhekiwa nemanatural events zokuti vanhu vanobva vatazobhilivha siri. Paiva kwaKariba dam rakabesta I think 2 times. The Italians who were building it, some of them their bodies were never recovered. You know, the Tongas would say takavaudza kuti Mwari wedu adi hazvidi, but iwe napastor says as Christians you don't believe kuti zvavaibhilivha zvichokwadi kuti kuna Mwari anonzi nyami ane mukadzi wake anonzi Kitapo anogara kumusoro kwerivi. Nokuti vaiti chaichikuita kuti demu ripudzwe nenyaya yekuti nyami aseparwa nemukadzi wake Kitapo ari kumusoro. If you go to Binga izvezvi ndo zvaunobhinga siya bhonga ndo zvaunoudzwa izvezvi. Kune vanhu vanotobhilivha mazviri
serious. If I'm getting you right, Vachinam, and I believe Kuti displaced and different races is we all believe Kuti there is a supernatural being and cause our existence and Christian. I think we all believe Kuti are you saying those are needs, something like that? Hakuna magods, hakuna mwari, kumatonge kuko hakuna kuti. Paolo kuti wakasikana mwari handizi kuti norevei. Because inini I know kuti iwo ya a product of sex between your parents. So handizi kuti uri kurevei kavinda kasikana mwari. He is a product of sex between his parents. I'm a product of sex between my parents too. Saka kana uchiti kwa tino believe anditi. It's like almost everyone in this world is an atheist to all other gods and only theist to his own God. Even you don't believe in the God of the Hindus, don't believe in the God of the Greeks, wana Zeus, wana Athena. To those gods, you are an atheist. You are only theist kuna Yahweh. Yahweh, the God whom you believe. Christians, Jews, and Muslims, they have one God, Yahweh. So, which means, do you believe that Zeus is a god? Zeus yani mkazi wake is Athena. The same name wanataka wapa tuzipana banyaminyama yani mkazi wake ni kitabu. If vamwaziri magrishes vanhu watotaura kuti wenyu yawo yani pane pano mkazi wake chichi. Of course I don't want to offend the people. Okay, Hosea chapter 4 verse number 1 muti vanhu vangu vaparara nokushayiwa zivo. Azvititadzise kuti tiite vanhu vaMwari kunyange taparadzwa. Pavataura nyaya yechimwari chenyaminyami. Takaverenga 1 Samuel chapter 5 from verse number 1 to verse number 20. Kuna mwari waitendwa nevaFilistine wavaiti Dagon. Vakatora areka yaJehovha waIsraeri vakaiendesa kumba kwechimwari chavo. Ende vari ikoko vakazorangana pachezvavo vakati mwari vaIsraeri vangatsamwa vakatiuraya. Ngatidzoserei areka yaJehovha waIsraeri. Ivo vaitoo nemhando yetype yamwari wavo wavaitenda. But isusu tukuti vanhu vasingatende kuna mwari Jehovha Elohim Yahweh vari kuparara nekushayiwa zivo. Ende zvese hazvititadzise kuti tive vana vaMwari because tashayiwa ruzivo. Zvakutoda vanhu vanenge vachidzoredzera vanhu. Vamwe vacho mukurasika vanorasika nokusingaperi. Like example, Zimbabwe yaita independent 1980. Kwakagadzirwa majeri. Munhu akapinda mujeri anenge asiri muusungwa. Anenge asingaone the independent. Sei kwakagadzirwa majeri? Kwakangoonekwa kune vamwe nhubu dzinopikisana nezvinofanira zvichiitika pamusoro penyika. Zvokuti wakarova munhu, ukabira munhu, unofanira kunge uchienda muusungwa. Ndo zvakafanira papa kuti mweya kana kuti kuopareta kwevaroyi zvinotangira panyaya dzekusatya Mwari, zvinotangira panyaya dzegodo, zvinotangira panyaya dzekuve neshanje, zvinotangira futi pane imwe nyaya yekuve nenhamo. Zvinoita kuti uroyi hunge uchiwanda ende uroyi hunge uchiitika panyika. Saka ndapindura nyaya yechimwari kuti kune vanhu vanobhilivha kuna Mwari wavo wakasiyana. Mati Mwari wavo bosi vanongudaro kuti vanongoti wachimwari kune kuti chimwari chavo chimwari wavo chimwari chavo chimwari chavo sechimwari chaitendwa nevaFilistine. Vaitone mwari wavo wainzi Dagon wawaitotenda kwaari, but kunenge kuna mwari mumwe chete. Saka Hosea anobati vanhu vanga vachiparara nekushaya zivo. Saka zivo ndiro rinoita kuti vanhu vange vachiparara. Twakuya vamwe vachinavo dakudzorere kumashure pane zvamanga muchitaura. Saka ndikati imimi munotenda here kuti there is something beyond spirituality kana kuti you totally dismiss it? Alright, chinoitika mascholars mazhinji kana achitaura zvokuti spirituality anotaura zvinhu zvakasiyana. Kune spirituality isinei nereligion. It's sort of like a discipline of someone else. For example, there are some people who feel that the happiness, they feel the upliftment probably
especially majority of humanists and scientists, when they look at the sky during the night, looking at those stars, you just feel with sunset. So to some spirituality, but not in the religious senses, because if spirituality is no pleasure, motivate so. But also spiritual world in izvochera kuti inini vamwe pfungwa dzinenge tizvirambe ndezvokuti in this world we have so many religions, so many gods, over 5,000 gods. So toziva say that this one is the truth. So many different people have different gods. You find Christians who say others zvimwari avana vachitiwo chimwari chavo zvichiinda zvakadaro. Saka tinoti aiwa hakuna vanhu vanogona kutaura zvechinhu chimwe nenzira dzakasiyana zvigova correct. For example, ndinowanzopa example anonzi ma-Abrahamic religions, kunoti Judaism, kunoti Islam, kunoti Christianity. Zvitendero zvitatu izvi zvine mbiri chose pasi pano, asi kana zvichitaura pamusoro pemurume wavanoti Jesus vanotaura zvakasiyana. MaJudha anoti, if you meet any Jew, anoti Jesu wakafa, haana kumuka, chitunha chake chikabiwa navadzidzi vake manheru vanhu vavete. Votopa explanation yekuti kana mukada kuona vanhu vakasangana naJesu mushure mokumuka vadzidzi vake chete. Why vadzidzi vake chete? Not anyone else are outside that circle. Toya kuma-Christians anoti Jesu akafira zvivi zvedu akamuka. But kada kunotarisa history inoti murume anonzi Jesu haana kufira zvivi zvavanhu. He was killed for treason. Chinomukanza ma-accusation aipo aiti anozviti mambo, that's treason yakaurayirwa. Kata kutarisa historical point of view. Asi ma-Christians anoti akatifira akamuka. Ma-Muslims anoti haana kutombobvira afa. But zvitendero zvitatu izvi vanozviti vese vari vatatu vanoti tiri vana vaAbrahama pakutenda. Vese vanowirirana kuti vana vaAbrahama. Saka handizivi kuti chance yekuti vese vari correct hapana. But chance yekuti probably one of them are correct ndoiripo. Asi haisi chance yekuti vese vari wrong. Oh yes. Ndoda kudzorera iyi. I think you mentioned the word upliftment and why imimi? Saka nyaya yekuti vanhu vane limited knowledge, they end up believing in those things. For example, vanhu havazivi makuriro akaita university yatiri inoyi yakakura billions and billions of light years. There are some people vane small minds which cannot imagine what I mean by a billion light year. Let me explain you. Ukanzwa ma-scientists aitaura kuti a billion light year vari kureva distance inotravelwa nelight in 1 billion years. Can you imagine that? Tati Huroyi Huriko ende Huroyi kushandiswa 16 dzemabasa avapostori vaive nemwe musikana aipota achibudirwa nemweya wekuuka. Zvakafanana nezvakaitika mazuva apfuura. Do you believe kuti maitino vaibudirwa nemweya waibuda pavari? Do you believe kuti vakatorwa passport vakaenda kuMalawi vakanogamuchirwa? Vaive kurasika kwenjererevo. Ndikubvunza this question. Tina mai vainzi maitino andika vaigara shup kwaseke kana ndisikakanganisa. Vaibudirwa nemweya womunhu akafa pavaichera matombo vachipwanya. Munhu ndobva takatora navo ivo kuti ndiendese kuMalawi kuri Rongwe. Zvakaita kuti vana veZimbabwe vamwe vaise musoro pamwe chete kuvatoresa passport. Ede munhu akambovaunzira grocery pamba vachiti handisi kuenda kubasa, handisi kushanda, makainzwa. Vakaunzirwa grocery pamba, vakaona munhu akauya zvaka ndiri munhu wandichatuma, akauya ari manheru ndobva pa grocery. Manheru acho zvakanzi wamuona kamunhu wandatumira wowe. Ufungidzira ndiri kunyepa. Vaiudzwa paya apa kuti wamuona kamunhu face to face. Face to face. Vaitotaura nechinhu chavanga
vasingaoni tisingaonekwi nevamwe andika ivo vaichiona saka in the process ndobva patoitika hurukuro pakati pevanhu vangauraya munhu nabosi munhu akauraya kudhara akatofa naivo maitino ndobva vaedza kuda mbozvigadzirisa zvinhu izvo munhu ndobva aramba achiuya kuti ndoda kuti undiendese kumalawi ndobva watoswa pasipoti vakaperekedzwa nemumwe munhu ainamata vemadzibabaso vakanosvika kumalawi ende from the border kumalawi nekwavakaenda nako vakatakurwa for free vakanosvika kunopinzwa muhotel kunorara munhu akavatakura akavabhadharira. Avana kutakurwa for free, someone paid for her in spirit mati munhu akavatakura akavabhadharira munhu akavatakura pavaitaurwa nyaya idzi maitiro zvakaita ndichiona paiitwa interview maitino vachitaura ndiri vaitaura kuti inini handina mari kuti nditase ndiende kumalawi and the speech ibva yataura ipapo kuti zvonizvochi don't worry tinosvika chete zvichibva zvaitwa sekudaro saka ndofuna mufundisi vari kutraya kuda kudriva epoint yekuti how do you explain kuti zvonizvo inini ndagarwa nditi nethat spirit iri kunditi ndiendese kumalawi kumusha kwangu anditi munozviexplaina sei ipfungwa kuti dziri kurasika sekutaura kwamuri kuita kana kuti pokutanga ndepekudaiso panyaya yamuri kutaura nezvayo ikai mese zvenyu hamuna madetails akakwana ndosaka ndabvunzisisa kuti ndabva mubvunza vachiti maybe kwaseke ndozvakaita vati maybe kwaseke vanogona kurasika location but inyaya yakaita isusu our question iri pakuti zvonizvo spirit iri kuleader mukadzi uyu andiri kuti ndiendese kupi kumalawi kumusha kwangu andiri saka tiri kutsvaida kubvunza kuti how do you dismiss spirituality yet we have a scenario yekuti zvonizvo mukadzi uyu ane spirit yakamugara iri kumuudza kuti inini unofanira kunondidzorera kumusha kwangu kumalawi ikataura kuti zvonizvo ndichakuigira grosari riri kuita sei riri kuuya that scenario ndinoidhisimisa on account yekuti munenge musina enough information about it. Zvafana ipa mangoti maitino riri nemuravo ndiani, vanogara panambani, vakaenda kumalawi musuwani, vakaenda vakafamba kunosvika paadresi inonzi chii, toda madetails ese iwayo. Atidi yese, I remember tichikura taimboene tumwe tumajogo taita tiri secondary school. By that time I was too religious. By that time tichitaura mumvesi kwainzi John ainyanyunamata siri. Sama mafesi akati uyu vesi unyanyunamata toita sei kuti arege kunamata, because I was foolishly religious. Ndipo pataimira panzvimbo ainamata mumwe ndobva anochita chidombo padipi paainamatira muvhesi, ndobva avanda muvhesi, ndobva auya aita zvake achinamata, zvikanzi John mwanangu. Saka nyaya yekuti aive too religious, but my Lord, I have heard your prayers. Kanzi pane dombo riri paside pako, ndoda kuona kuti unondida nemwoyo wose here. Ndipata zvimubharo zvikanzi ritore, isa ruoko rwako padombo, zvikache katatu. It's foolishly religious. Mvesi yanobva zobuda mubhasika zvikanzi John mamama. Ndoda kukubvunza iwe chinavo. Remember, by then you too were religious. So you need to I'm no longer religious. Manga discover which you foolishly religious. Yes, because when I was studying philosophy and religious studies at the same time, that was back in 2015. The philosophy, that spirit of being strictly scientific, challenging. Challenge serious, you can't just believe something just because someone just said. I realize that through the process, pass down from today onwards. Knowledge, yes, and that gain a back then. Inofana kupinda through under this test. If I fail, I have to throw it away. Any knowledge ndofana kuzvigadzira ndichishandisa this chinhu chisina evidence, chinhu chiri against logic, chiri against facts, to me it doesn't count as knowledge.
I think vataura zvakanaka kuti kwavari not kumunhu wese kwavari ivo vakazvimiririra saka ivo ndo vanenge vasina belief you about the witchcraft about nyaya yekuti kune zvinhu zvinoitika in spirit because takada kutarisa nyaya dzezvinhu zviri spirit. Last time ndandiri kuStar FM last week kune mukadzi akadurarirwa nababa wake pamakuwa chaipo chaipo andika ararwa pamakuwa muridzi wegoye ari kuuya every day kune mukadzi uyu achitaura naye achitaura nezvekumba kwavo ene nezvavakaita zvekuti ari mudambudziko rakakurisisa zvekuti taitobetseredzera naye nemaprayers but kune munhu asiri kusanganzana nazvo hauna basa nazvo inga hauna chekuita nazvo wozasuya kwauri. Ndwanzo kugara ndichiudza vanhu kuti munhu hauna full information yekwausingaswere izvezvi kuti titaurane kuti kutauni kuri kuitwe pajoina city hapana anogona kutipa mhinduro kuti kuri kuitwei because hatiswereko. Saka isusu tinoswera nevanhu vanenge vane matambudziko ane chekuita nezvewitchcraft ndosaka tichitaura zvinhu zvakawandisa nezvazvo. Wega munhu achifamba pane pamwe unosoma kuti uyu Huroyi unozwa kune mhuri yekuti vaisa tenderwa kunzi vadye sadza kwakachena vaingodya manheru chete unotoona kuti there is something chakaitwa pamusoro pemhuri. Takakura imwe nguva yekuti waiudzwa kunzi haubati bhuku pangu right now yakanzi AOS andika witch killer. Unoona munhu aipinza ruoko rwake mukanoso achitora magodo ezvinyama neropa achidonedza pasi. It's not a film. Zviripo paFacebook zvinhu zvandiri kutaura izvi zvine proof. Vakaenda pakanzi Church of Christ Life International unozviona. Saka kufungidzira kwako iro kana kuti kwa baba ndekwekuti ane nyama dzaangaisa mumukanwa here kuti azoya achitibhilivhisa. Saka zvinongopera pakuti havana full information yezvewitchcraft because havaswereko. I don't know what Mfundi mean by auzipa uno. Imi muri kuti munoswera namavictims kwete witchcraft handiti, which means imimi muri zvamusangana nazvo mariziva kuti vanhu vari kuklema kuti vakaroyiwa but imi muroyi vacho imimi makambofamba navo here kwavanhu vanofamba usiku varoyi vacho? No, handifambe navo but vanova nezvinhu zvavo zvavanoenda kunoita. Mufundisi ndavakubatsira izvi mwana mukabhiliva kunyaya zvitaurwa navanhu vese you'll be a victim one day. Alright, vachinama ndinoda kukubvunzai tichipendera imi mataura mukati nezvo tese panapa we are products of sex and which means kuti ndikati lineage yevanhu iri kukura nekuda kwesex zvoreva kuti pakatanga paine two a male and a female vakaita sex ndovazadza nyika yese ndizvozvo. Yeah. Saka those two creatures akabva kupi? Alright. If we do not have the funny part about human beings, they don't want to acknowledge when they don't know. They just want to fill in with something. We don't know what happened at first, and it doesn't give us the license yekuisa zvatinoda. Ngatingovawo honest kuti hatizivi. Zvafana kune zvinhu zvinji zvatisingagoni kuwana maanswers azvo in this generation, but probably after 200 years vanhu vachange vave nemaanswers azvo. Ngatingoacknowledge kuti hatizivi. Zvafana paungori kuchikoro kugeography maizita zvemaplanets 9 zvino mudu mimilki wegalaxy matiri mune hundreds and hundreds yarinyaya yelimitation. As time goes on zvinhu zvechidi saka zvafanoti tabvuma kuti mati pakatanga pane vanhu vaviri maybe vanga vasikwa nauyeva wamuri kuti mwari iye anga abvepi izvi hazvisolvi kweseni kuti pana mwari iye anga abvepi kwese inoramba iripo. Saka unoramba usinodi hatizivi asi hazvitipi mukana wekuti titi ngatifikisire zvatinoda. Todzokera sezvo mati akupenzera panyaya yehuroyi kana husingangoprovhiki kana vanhu vacho uchiti ukavatora vanokuti yeye ndezvemweya iyo excuse yongotaura kutoti this is simply a belief asi zvinhu izvi hazviko.
because kana tisingakwanisi kuzvipuruva tingakwanisi kuti tokutora kuti iwe watinonoga vanhu iwe chitodza kuti unoga sei unouraya sei tonovhura nguva tinoti hamuna munhu here is simply a belief inongove navanhu zvakafanana ipapa mufundisi vanogona kutoti vachisora chitendero chechinyakare vanhu vakadai vaibhiriva kuti tinopiwa zvinhu namadzibaba edu akatisiya zvinouya zvichitukwa nechritianity unfortunately christianity hamene kaconfusion kainako nditogona kutuka sekuru vangu vainzi hute sekuru vangu mweya wesvina ndobva ndaenda kwatakaungana nevamwe kune mufundisi mberi kweri itikona abraham pakutenda abraham died akavigwa akaora kunge sekuru vangu huti imimi muri kwatinolejere kuti sekuru venyu hute vanogona kudzoka havadzoki ndingoshandisira kuti kune vanhu kune munhu mutema womuzimbabwe anotuka sekuru ake achida kurumbidza sekuru vemajudha alright tichisvika padanho rokunopendera pane nyaya ndazosira panzira ye16 dzemabasa avapostora dzemwana waibudirwa nemwoyo wekuuka ende pauro paakasvika ipapo iye akatonongedzera kuna pauro kuti ngaateerwe nekuti muranda wamwari wokumusoro iye ndobva acheuka akati iwe mweya wetsvina ibva kumwana uyu zvakasakisa kuti pauro apedzera abatwa anokandwa mutorongo ende zvinosungisa totoziva kuti kune zvinosungisa but chokwadi chinenge chiripo chokwadi chinenge chataurika John chapter 8 verse number 32 inoti shall know the truth and truth shall set you free chinhu chatiri kutsvaga kwechokwadi but uroyi huriko ende uroyi huri kutoitika sekudhara ndino kuti panenge kuti kwaitambwa zvikure zvaigona kutora mwana anenge ari mudumbu kumapurazi munhu aigona kutoroyerwa kunzi ari kudhiraivha trakita achinosvika sonzi makizi ematrakita auibate otoona gumbo ratozvimba saka is something chekuti munhu anoita spiritually but chinonoappear physically zviri kubatika ndezvekuti zvinenge zvichinge zvaitika mumweya zvouya zvobatika panyama tichipedzisa sezvandataura bhuku iri kuna Exodus chapter 7 yekuti Fero akashedza vakachenjera akashedza varoyi akashedza nevamwe vaita zvemagic mushure mekunge Mozisi naAroni vauya pamberi pavo aitaura kuti toda kuti vana vaIsraeri vabve kuIjipiti vaende kuKenani Mwari achinga vatuma Mozisi akakanda tsvimbo yake Fero nyoka varoyi vake ndobva vakanda kuti ndobva vakanda tsvimbo ndobva yachinja kutoita nyoka haana kushedza vanhu vasina mbobvira vatawa nezvavo makanoiverenga Exodus chapter 7 from verse number 10 there is no way in history that Jews achibuda mu Egypt. That's a mythological story. Don't take the Bible as a book of history or science. That's a book of faith. That story is mythological. Saka ndabata zviyero zvakadaro enda Exodus chapter 18:22 inotisaregedze muroyi ari mupenyu zvoratidza kuti varoyi variko enda vafanira vachirarama nyaya yekuti hausati waroyiwa enda hausati wasanganisa nedambudziko rinechekuita nokuda kwekunyasoona kuti uyu uroyi ndo zvinopa danho rokuti munhu ataura kuti uroyi hakuna. Ndofunga mazvinzwira ndizvo zvabuda muchirongwa chatanga tiinacho nhasi tanga tichitsvaga kudonongodza kuti tizive kuti uroyi huriko here kana kuti kwete. Nguva yedu ndoinodzogeita shoma but ticharamba tichiunza zvirongwa zvakadai so kuti tinge tiine ruzivo kuti zvakatikomberedza zvakambomira sei. Ngatirambei tichingokomenda kulike nekusubscribe paSlyMedia TV zvichida tongoramba tichikomenda maererano nekuti uroyi huriko here kana kuti kwete. Dzamara tichisangana muchirongwa chinotevera.